Case number 0136 of 2026 iri pakati pababa vanonzi Richard Mutangiri vachiva mukuwasha wababa vanonzi Kosam Muzemba vachibva kwaMuzemba village ikoko baba. Claim iri kuti Tezvara uyai pamberi pedare raChangamire Tito mundidzorere ma-expenses yese yandakaita pakurapisa mudzimai wangu anova mwana wenyu, imi muchiziva kuti ndimi maikonzeresa urwere hwacho. Tezvara uyai pamberi Tezvara uyai pamberi pedare raChangamire Tito mundidzorere ma-expenses ese yandakaita pakurapisa mwana wenyu anova mudzimai wangu, imi muchiziva kuti ndimi maikonzera urwere hwacho. Nauye Changamire makurukota waita basa sekretari kuwasha tiradaretidza Changamire pamusoro makurukota nhau iripo ndeyekudai mudzimai wangu arwara inini zvesva ndikatora mudzimai chii chiri kunetsa mukadzi ini zvandiri kunzwa zvisizvo zvakanaka airwara riri dzungu zvesva tikati atoenda kuchipatara totesisa malaria zvisi taita andonini dzungu harisi kupera chii chiri kuitika nguva zvandaanyanzi kunzwisisa sazvaiti zvikatanga sanhasi nguva dzazvatanga vatangana kuma 7 8 makuseni mangwana na same time iyoyo zvaingodzokorwa ndikati mama ndokumbirawo mundudziro muri kumba ndandiri kumba kwababa vangu mukuru wangu chindudzirewo Tezvara naambuya kuti inini ndo zviri kuno ngavauyewo tionesa nechi dambudziko riri pasi. Zveshuwa vaiti vakaenda musuwa vakatanga kuenda vakazonzi ngavatakurwa aende kuchipatara vandahaya mota mwana mudzimai vaenda kuchipatara vasvika kuchipatara Dr. Tisu pakaranda vautesta matesti avo ese zvese zvikaitwa tikabhadhara mari dzataibhadhara hapana chavakabata padzo vatati baba zveshuwa chitadzoka kuchipatara hakuna chawanika mangwana the following day 3 futi pazvaita same time zvanzi ngavadzokere futi kupi kuchipatara ndikaendite zvekutaura chi baba wemunhu vandadzokera nemwana kupi kuchipatara same futi zvanzi aisati nachatiri kuonesa tagara day 4 zvaitika futi zvikare same time pakauya ndikashedza vanatsano vacho nayo ndikati mama ndikutokumbira chiendai muchivatora muchiya navo pano tionesane dambudziko riri pano kuchipatara ndiri kuenda zvinondozodii kana kuchipatara ndikaenda zvese mari zvadza ruuya ndiwaya ndoita sei zveshuwa vakaenda pavaudzwa vauya navo vachisvika kumba zveshuwa dzungu rainge rakavabata asi kuti ivo vaviri vatarisane vaonesane zvazvingakuita umwe agara akatarisa kumwe agara akatarisa kataure vandatorwa nemwanakomana wavo mukuru baba vaita sei vanditi atsano uyai pano inyaya iyi haisi kuda kuchipatara yakuda kuchivanhu toita sei ndikati inini tsano zvingaita kuti ndingatora Tezvara kuti tifambei kuchivanhu kuti imi ndimi maona dambudziko randinaro kuti tigone kurapisa chi mwana wenyu zvifambe zvanazvanzi manje regai tizoona kuti toita sei zvishuwa takagara nonga 3 days vatazoti dhera taifanira kuti titange kuchiti tifambei muvanhu titange kuonesana kuti toita sei ndomusuwa wakadhirivhara vadzimai ndikati zveshuwa pamwe zvezunguva yaiva nhumbu yainge vanayo zveshuwa nhumbu iye yakabva yadarika vanoita 4 days madzimai bva zvatanga kuti vabva kuleba zvinomai ndaifungira kuti mwana wakanga vakazvitakura naye kusaka zvinongana zvadzoka zvakadai saka vaiti vakabata mwana mucheche vaita kukanda bvisai kanhu kenyaka nzida wakavana pana kuti ndigone kupinda pamusiwa kwana tovati zvabata pavari kuti vabude painetsa paitoda varume vakasimba vakabata baba toita sei nhau zvikanzi mukwasha tiendei kupi kwauri kufungira asi chekutanga chakwanisa kuita panguva vakatuma hanzvadzi yavo vanonzi mai moyo vari mumatepatepa zvanzi enda kutora mwana wangu kwaakaroorwa ndo kwaari kuroyiwa ari abve musha mupi musha uyoyo auye kunokumba zveshuwa bva auya bvaenda kumusha kwavo ndikati sa zvine ndichakwanisa iri kuteera mudzimai wangu anekamucheche zvino ndikaenda kuno uroyiwa ndiri kuita ndozodii asi baba zvazvakadii kuti uroyi zvavaiziva kuti ndini ndiri kumuroya dai vakauya tange kuti tibatsirane panyaya iyi saka hazvisinei regaende zveshuwa madzimai akaendawo kumba kwainzi zveshuwa ndokwakatambanuka kusiri kuri kuroyiwa vakagara nonga mwedzi wese handina kuteera handina kudii ende kutorwawo kwavakaita vari kumba kuya kuna kana chenji yakaitika kana chii vakasvika pakuti nai mandiramwireiko kuno ndikati koko handigone kuuya nekuda kuti ndindiri kuita sei ndindiri kuroya saka pari zvino inini ka ndina chandokwanisa ikati mboonai vakakutorai vari vakuita sei vanogona kuti tibatsirane dambudziko zveshuwa ndikazoonawo vari mwezi wavo vatumochi
mwanakomana wawo number 3 kuti enda kumukwasha kuti zvazvikadi mukwasha timbofamba nemukadzi wako. Tikati already hapana chakapo ndifambe nemukadzi wangu tifambe, asi ndikumbira tete vamakatuma vakaya kunditi tisu aroi vange varipo vazopupura zvichabuda zvichaurwe ndizwe ndibaba vangu ndimai vangu ndimbuya ndisekuru ndiana aroi zvidi zvobuda pachena zvishuwo zvakazoitika takafamba tizvishuwo. Baba wakasvika pamazvanza zvishuwa ndini mushonga yandikaita sei yandakabata iti mushonga ichi wokurima newenjuga nezvimwe zvawanda zvaiti zvaizosana zviya mushonga yandiyo ikazopanduka yazinge yako yakumausa kwese kwandaitendera kwese ndaishandisa mari ndichidii zvishuwa. Pazosvika gore rapera paseri kati mukadzi wezvo zvazvatenga zvambomira zvabva zvatanga serious kati naimai mwana saka isisi upenyu hwedu huchazoguma nekuita sei zvakanzi inini chero mukatarisa kumusha kwangu andaberekwa hakuna kana even 1 anoda kumira nenaita sei saka muri mongo kwatondiregerera ndakutofa. Ndakatora mukadzi ndikaenda naye pamukanya aripo padharoni panonzi pakandiyapa ndipakarapwa ari kusvika zvazonzi ainyera apa mukwasha waita mudiki inoda baba zvishuwa vashedzwa bva vaenda bva vaona kwairwara mwana ari zvakabuda ikoko zvishuwa baba vakapupura zvishuwa kuti inini ndiri kutenda inini ndi ndakaita zvinhu zvipi izvi zvishuwa baba vatenda ndivo vakaita zvinhu vakabva ikoko vakaita sei vakazoya muno mukati medare ramakodochiro zvishuwa vakatenda zvishuwa kuti inini yai ndiri kupupura kuti zvishuwa ndii ndaisakisa dambudziko iri saka pandikuti yajeka nditi Taunasukanya yajeka ni makoro yajeka kai chimira ipapo tezvara nyaya unomukwasha kai manga poita unomukwasha maizwa makremu anomukwasha uyu hanzi atezvara uyai mundizorere mari yangu yandairapisa mwana wenyu azvihwara imi muri ini mairoya zvenyu mwana wenyu ndizvendikakuwedzera atika zvenyaya yacho iyoyo imutodzi pamakaenda kun'anga makaibvuma uye makayamuno kuti muri kunzi makaibvuma handizvona chokwadi makafuma shuwa kuti urwere uhwu haikwesera mwana uyu ndimi shuwa makafuma shuwa ndii zvakanaka for my expenses aita kurapisa mwana wenyu uyu amazivo haana kana kwakambeni aiwa pano pandaona baba shuwa havasi kuzvivhura mari dzaibvisa ikoko kwavaenda kurapisana vari kuti ava ndinoza ndaiburitsa ndichirapisa adzimai vangu asi ndichiburitsa kudaro dambudziko ndimi vachakuudza ikoko kuuyako kundizva vada kutaura asi iwe dambudziko kwauti nemumwe wangu noona usave munhu akaoma paupenyu wanza nhasi unogona kuti ndazvipedza but hapana chaunenge wapedza munoukama huri permanent huri pakati andimudarira bvaini tikabva newo muno uchirambana nomwana wavo kana nonyaya iyoyo handii ndizvo kuti nhasi wauya unatozva shuya mundibhadhari unovana vangani nomukadzi wakarambana naye uye mwana fana vatatu at time goes on unofunga kuti pachazochinja here zvavari varoya kana kuti mukadzi ukama ucharipa uripo mabatanidzwa novana kana handiti iwe ungafukidzira zvakoti tadrowa tagona for the moment but pamberi apo still nda kukuvhura nawe inenge ipapi chete handiti iwo wakaramba handiti mukadzi uye zvikonzero ndiwo wababa nhasi wasunga baba vevawanda shuya mundipe maexpense yangu iwo unogona kuona kunge zviri kufamba kusaidi kwako but hapana chikufamba pano paunozosara futi wakaisaliwa uku wakagaririwa ndoda kufamba newe ndikudzidzise handiti dare ripo pakuyamuna nokubatanidza mwana wako akafa iwewe mwana ndowako kai uchatora kana dei pano akaende namai asi vachamungorarama newe kababa wako kumba kwako ndizvo like afa amai avadikaniwera ndizvo pano tovanogumbeze tonzi zitumba zati zvafamba tangaima pachi amai tupindipindi tunongoramba turipo sokuramba kwaturikito turi pauri saka ndandidakedza kutaura zvokuti hona tumadhende twauri kuparidza uto wakatsvagiridza musha ukaiwana ukaita decision yako I think wanga wapedza nokuti ukatotonga wanzisa ukatotonga ipo pai but masteps ina handisi kukurambidza
kana kuti handisi kutaura kuti hazvidhiserve. Yes, zvinogona kudhiserva, but ndiri kutaura paculture yedu kuti muchasara makangodai muchamba muchidaro game iyoyi chete. Pamusoro makurukota ndikaita kubvutire bvunzo rimuno. Ndakadaona makurukota ndaona kunge pane zvinhu pakasvika pekuti baba avo vabvunzwa vakataura avo baba vakataura tichiitora tochipa changamire yakangodaro zvokuzoti ane kodzero kubvisa renga ndaabvise changa munozopedzisa changamire taakuisiya kwamoni. Nyaya iyi yakatiomei, asi kana muchitarisa munoona sekuti haina kana nebasa rese. Kana ndisiri kukanganisa nyaya iyi, baba vanzi ndo vaikanganisa vanasikana panozodiwa mombe kwamambo yemakuna-kuna. Mumari iyoyo yemombe iyoyo kana ndisiri kukanganisa, pane mwana wavo aiti ndoda kutobhadhara mari yacho. Mwana wavo chai zvareva kuti nyaya ndeyechokwadi. Kuona mwana akutoda kubhadharira baba mari iyoyo. Saka ndiri kuti hongu mukuwasha nadzimai makarambana, asi patsika nemagariro zvinonzi mukuwasha mukuya ndidi. Zvinonzi mukuwasha mukuya hapere kudyiwa kwana atezvana. Hongu vakarwadziwa kuti zveshuwa atezvara wangu ndo aidai mudzimai wandaitoda. Anokwanzwa achiti wakandiregerera handina mumwe anondida kunzi kwako wemurume ukatongondiregerera ndapinda padambudziko. Ini handinapfungwa kuti wakadai kuti imba yakatoparara because dambudziko wairiziva ranga rine mudzimai. Saka ndaifunga kuti sezvambotaura kuti ukama nanhasi huripo hwekuti pane vamwe vana varipo. Handanzi vana vatatu varipo. Zvareva kuti zvichida pane mombe dzekumaravana kana dzedanga dzaunonzi mukuwasha ndopanakuzokuzviita. Akakabhadhara pamberi kwacho asati. Saka ndo humwe ukama hwatinogona kutarisa. Ndo humwe ukama hwatinogona kutarisa kuti nhasi kana mwana kanzi arwara kana pane zvaitika izvozvo ukama hwatinokutarisa. Asi regai nditi samambo ndikuti iwewe chii chaumboida kuti iwewe panhau yangu maexpense ada kuti ndibhadharo nababava da kuti vandibhadhare zvinoti chii chaumboida kuti vakubhadhare babava. Tidzokere pachivanhu chedu iwo ndiwakwira darika ndida kuti vandibhadhare maexpense angu. Maexpense wangotarisira kuti wangoda mombe ngani, wangoda mari yakadi, zvawangochifunga kuti iwo ndoda kuti vandibhadhare apti zvana. Ndachifunga kuti muzviswa babadai vavandipa 2000. After ipapo zvavatotaura kuti pavana vangu handina wandati ndamara ndavataura kuti pasara mwana umwe chete. Handiti I think vamwe taigona kuenderana nekuti musunu vakaya vakatora mbudzi 11 nemombe imwe chete. Handiti saka ndinofunga vakatora mbudzi 11 nemombe imwe chete zvainzi ndezveroora. Zvakazoenda ikoko kuroora. Zvakaenda kuroora ikoko. Ndokwa zvakazoenda. Mombe yeumai wangu wakabvisa. Yeumai ndandisiya. Yemasungiro wangu wakabvisa. Ndandakabvisa. Yemasungiro wangu wakabvisa. Ndo yakaenda pa 11. Haipo. Iyo yakatobviswa kare. Yakabviswa kare. Regai nditi tiri mudare redu kana andiri mudare. Tikuti isusu waita vana vangani? Vatatu. Imombe nhatu kaidzi dzedanga dzekumara nemombe yeumai dzibva dzaita ngani? Dza4. Handiti ndopfuma yako kai wauri kuziya panangoti bhadha kuna atezva ndoyasara ndizvo imwe totokabhadhare masungiro ndizvo. Regai nditi atezvara mazuva mukwasha ataura handaitida marida 2000 vamaexpense angu, asi ndiri kuti inini tiri mudare redu rechivanhu tadii kuti isusu semukwasha wenyakukwira chigombo chake chiserera timubvisire mombe imwe chete pamombe ina dzasara dziya dziya. Ndati samambo pamombe dzedu ina dziya dziya idzi dzaanofanira kupa ipfuma yenyu inini ndandida kumubvisira mombe imwe chete munoti kudii dzosara nayo.
Alright, azvikudzwika ndatisa mambo kwasha ndati mukuya apera nditi tinoti ukama hweiti pakuda kubatanidzai imimi tinotoita sekuti nezvaitoitika zviya nyangwe patoti vanhu vakucheka naukama isazva kuti mucheka naukama imukwasha wenyu inzwai kanenge ndati atida kuti mucheka neukama nekuti pane vana varipo ndaida kumubvisira mumbengo chete chete zvekuti zveshiwa kutaura kuti zveshiwa maitozivawo makabvuma mega mudare muno urwere hwachoti ndimaikonzeresa ndakombisira mombe imwe chete dzimwe anounza mombe idzodzo muti kudii iti pakanaka changamire noaretsiwa regaititi ndabvisa mombe imwe chete mukwasha ukama ndehweropa huripo hweropa ndabaona adzimai vakazororwera adzimai vane vakaramba namai manje mudare zvidi hazvizikana zvinoita upenyu munogona kuzodzokedzana ichitambocheka naukama iwono pamwe pane zvaunozoona pavana vamateta ivava kuti hongu ndine mwana kutamba-tamba naye mukadzi uyu patinozoti uyu mukadzi uyu rega adzoke pamwe saka ndati inini ndakubvisira mombe imwe chete chete pamombe dzako papfuma yako yangana kugara vate zvazvina basa kuti makarambana asi mombe imwe chete ndoyandabvisa unoti kudii ndatarisa ukama huripo ukama ndiwandatarisa dai pasina ukama ndakadai nati waigona kuti waiti mombe dzesingadzipe pandati ukama ndiwandatarisa anonzi arwara mwana ari mumusha mababa mulo hausviki unotosvika uchitoti handatouya uchirova kusu usikouna mwanaka zvino takabva ndaticheka neukama ndopandaramba ndakubatanidza asi ndati mombe imwe chete vanokubvisira ndabvisa mombe imwe chete inini ndiri chizvaro chemunochangamira ava nditi zvaro wangu vandakaroorera zveshuwa handiti zvese zvoni ndairapisa mwana wavo ari mudzimai wangu semudzimai kurwara kwavaita zveshuwa chaisaiva chirwere chekuti ndichamwari handiti ndichavo chavaikonzeresa handiti ko vakadii kuti amukwasha uya pano panyenya asi ndakazoona rasamune rubva kwanyamaropa ko vatizei kunoko vaiuya kunototakurirana tujekeserana mukwasha zvese maexpenses atiri kuita pamwe taingadai takatotaura nambudzi dzedzo dzingadai dzakatotorwa hanadzo tiri kumba kwavo asi ni baba orai ndabudisa mari dzese dzandaibudisa 2 years ndichiri mafoja ndichirapisa mudzimai mari dzimwe buda dzichienda ko baba ari kundiregerera basi ora nhasi unongondondisungisa futi kwanyamaropa asi ndiri kurapisa mwana wavo nhasi unapora apa nhasi ashanduka apa vari saka ininiisi chataitira ukama huripo hwevana ndohwadaitira ndatisa mambo ndabvisa mombe imwe chete asi ni baba zvandabvisa mombe imwe chete kuna kuzoenda kutuka nyamaropa ndinokuirira kuti ndinoda kupfuma kuyamba ona takapedza makore mairi ndichirapisa mukadzi ndichibuda mari nhasi munzwanzi maapa madziva makunokwira rimwe dare munombopa kamukana wekufema handiti kana kudzoka kuti dare rino mambo mazuva awanda ndaitida kuti ndambondiyeuka kamukwasha kana chibvisa imwe mombe imwe chete yombouya toita kuita ragore imwe mombe zvichidaro ndo chivanhu tsika nemagarende echivanhu zvikunzwika here ndati izvezvi chiregedzai kunomukwirira kune rimwe dare ndoda pfuma yangu zvikunzwika asi pfuma yake ndati pamombe dzake dzepfuma ndabvisa mombe imwe chete zvikunzwika ndati chiregedzai kunomukwirira kune rimwe dare hazvina basa kuti vakarambana nemwana wenyu asi ukama huchiripo nenyesi vevana vatadzi vavatatu varipo handiti muchine chimwe chekutaura tati pfuma inouya makaona maita mazuva oraiti munodzoka kudare ripi dzokai kudare rino kuti motaura kuti ndinoda pfuma yangu mukwasha handiti asi ndamubvisira mombe imwe chete mukwasha shoko rako rekupedzisira tatopedza ndaibvunza kuti pfuma handisati ndabvisa kubva kuna nyamaropa ko mbudzi 11 nemombe 1 yavakatora dzaenda kupi vari kuti mbudzi dzakatorwa nezvikonzi ko mombe iyi makaona mombe 1 mombe 1 yakasvika asi mbudzi dzakaenda kuzvikonzi saka itapedza iyi mukwasha ndikukumbira ndati muchapiwa muchabvisirwa mombe imwe chete yandabvisa ukama huchiripo saka uro ndasara nemombe imwe chete tirikuti isusu yawakabvisa panyamaropa yakabhadhira masungiro ndizvo yemasungiro ndeyamasungiro yakakaenda yamasungiro wabvisa imwe tobvisa saka panhatu dziya dzakasara 2 zvikuzwika kwasara 2
ari kuti kwanyamarupa yakabvisa yaya yange sina kubereki yakabva kwanyamarupa yakauya ari kuti ari imwe yakambva ikabvisa kumashure isati maenda kwanyamarupa saka ndizvozvo yechimanda saka dzaita mbiri dzaakabvisa saka asara nemubengani mbiri izvozvo makwasha masaura mombe mbiri kwete nhatu dzasara mbiri ndo dzanofanira kundobata asi muite ukama hwakanaka musazomirira kuti atezva azokukwirira dani makaona mangona mombe imwe cheto papero mwedzi miri kana mutatu endesai zvakanaka izvo vaniti yava musoro yechangana ipapo zviro kwamanyamari kwakafona mari muzuva vazodii nezvakasara zve ndikati ai kuchena kwekunzi zvishoenda ndikati mafoja yakatsva ndiona mabhiri anenge 5 zvatatikawirana kuzvo zvatakachena kwekunzi ndichatsvaga munhu zvacho tundoti ndovapa vandafonerwa musuno rikanzi avazodii naye mukwasha panhau ipi ndikati pari zvino imbonimirirayo nekuti pari zvino handina chandinacho mombe dzacho imwe mombe yandikatovapa nembudzi mbudzi ndikatora dzamai mombe ndikatora yababa ndoda kutodzorera kupi futi maturwa sama ndikatinyamaropa munene kuno tobvatashonyora tsamba kuti nyaya iyi takaitonga ndari mudani asi tibatsiridze makadai hatingataurika pane vanhu tinokubatsiridzai kozi muchangobva mudarika handiti ndonge kana manyorerwa unzwei kudarira mambuti nyamaropa totaura navo zviri kunzwira ende munosaina chivanhu chedu kamukwasha nyaya yapera tezara chisumuka $10 kana basa kuti vaone umwe chezedzo hanzi kana yaminda yakana 5 nekusumudza atezara torina baba zendero wapera takauya tikashaiwa dai tadzoka zvasamari zvacho ndakaona hazvina mhosva endei munosaina